vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 35 years ekuberekwa. Ndichizosvikawo mukuromba ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda kutamba. Zvakaitika ndezvekuti ndakatorawo mamwe mafone numbers pane rimwe group, ndakati ndabva mukonetsana nemurume wangu ndikati eribo inini chiregedzai ndinge ndichimboendawo kumbanje kuma singles, but ii single life ndakatoona kutoti inotorwadza zvekudaro, and I started regretting apa kuti ndinge ndichidzokera kumurume nekuda kwepride. Ndakabva ndaona kuti munhu uyo ainge achazotondishainira, ndikati regedzai ndinge ndichizama kuzvishandira, but still mari yandainge ndichiwana yainge iri shoma. Apa ndiri munhu uyayo wekuti kubva tichiri kuzimu inini ne ex husband yangu ainge asingadi zvamuchose kuti ndinge ndichishanda. So even patakazouya kuno ku South Africa ndainge ndichingogara zvangu ndichimirira murume wangu kuti ange achidzoka kubva kubasa. All day long ndaingoswera zvangu ndiri pamira ndichingozvipoda poda just looking nice for my husband, but munhu akabva azongondichinjira mushure mekunge ndamuudza kuti ndainge ndichitawo zvimari zvekuti ndinge ndichibatsirawo amai vangu, because mama vainge vachiti vanangu ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo because ndikuda kuti ndinge ndichidhonzawo magetsi zvekare nekudrillisa borehole. Ndikabva ndati it is fine tichazama mama, but ndakangopromisa mama ndisati ndataura nemurume wangu, saka iye ndo zvakabva zvazomubhowa izvozvo. Saka tainge tava kungogara tichingonetsana nechingoti ndipe mari ndipe mari yatakavimbisa mama, kuzosvika munhu achizondirova ndokubva atazorambana paya. Ndakati ndogara ndakazoti ndava kugara ndega, ndakambozama zvemujolo izvi, but ndikatoona kutoti ya varume vanotongokuitisa. Ndikabva ndambozama kushanda, but still kushanda kwainge kusitombori kwangu, ende nditoriwo munhu wekutongoti ndine nungo hangu. So ndakazoti one day ndiripo pa Facebook ndobva ndasangana ne group rehurombwa, ndikajoin na group riyariya, ndikati as long as riri private no one is going to see amongst my friends kuti ndajoin na group rehurombwa. Ndakati ndapinda mugroup mayamiya ndikabva ndatanga kutevedzera mamwe mapost nemamwe mapost ekudharadhara, ndikabva ndangotorawo dzimwe namba. Saka pandakatora namba ndakangoti nganga iyi I think ndeye fake, ndikati ndoda kumbonyatsokuona kuti vanhu ava vanoita zvinhu chaizvo chaizvo here kana kuti vanoita zvinhu zvefake. So ndakangotora namba dzedziya ndikatoona kutoti pa WhatsApp dziripo, ndikabva ndatanga kutaura nayo nganga iyaiya. Yakabva yazonditi zvinhu zvangu zvainge zvichazo kasika kundifambira nekuda kwekuti ndainge ndiri muno mujoni, nayo nganga iyi yainge iri mujoni. Ndikabva ndati saka sekuru munoda chii kubva kwandiri kuti nditange kuita mari? Nganga iyi yakabva yati ndichakuudza because usiku hwanhasi sezvo wandipa zita rako sinemu nemutupo wako neid number ndichange nichizopinda mumatare. Ndobva ndazo taura nevari kunyika dzimu mangwana ndichange ndichizokupa response yako. Mangwana acho ndobva ndakabva ndazomukama kuseni seni ndikabva ndazoona painge paine message yainge yakatumidzirwa navo sekuru vaya. Vainge vakanditi ndaifandira kuti ndinge ndichitenga mazai anokwana iwo kuita 12, vakabva vanditi mazai awa ndaifandira kuzoti mamwe 6 acho ndinge ndichizomaisa pasi pembedha, then mamwe 6 acho ndaifandira kuti ndinge ndichizomaradzika usiku wacho ihwohwo ari panze. Ndikabva ndaita saizvozvo. Mangwana acho it was somewhere kuma 4 AM ndopandakangotanga kungonzwa kuti pasi pembedha painge paine chinhu chainge chichingoti shwe chichingoti shwe. Ndikati ko chimbori chiko ichojo? Ndokubva ndatonzwa foni yangu yava kutovibrata ichiratidza kuti painge paine munhu ainge abva mukunditumidzira message pa WhatsApp. Ndakabva ndamhanya ndikaenda ku WhatsApp because ndaitonzwa nungo dzekumuka kuti ndinge ndichitarisa kuti ko chiko chainge chichimbofamba uye chichiratidza kuti chainge chichifema chiri pasi pembedha. Ndakabva ndavhura ndikabva ndaona kuti message iyi yainge yakatumidzirwa nasekuru vaya vepa Facebook. Sekuru vakabva vati vainge vachida kuti ndinge ndichitsigisa hana yangu. Ndikati munoreva
kureve iko nai sekuru kana mchiti murukuda kuti ndinge ndichitsigisa hana yangu vaka bavanditi zvinhu zvako zvakasika kuita ndanga ndisati ndakugadzirira mushonga wekutsigisa hana yako saka handisi kuda kuti unge uchizobatwa nebuka nekuda kwezvimwe zvinhu zvauchasangana nazvo mumba imomo mauri musukuru wazvinzwa here ziva kuti kunyangwe sekuru vako vari kure newe asi mumweya ndiri mhare yako pauri ndopandiri uye hakuna chinokwanisa kukuuraya kana kukukuvadza wazvinzwa here musukuru nekuti ini ndiri mhare yako ha ndikati kusekuru ava chivoice note chavanditumidzira kochiko chirikuda kumboitika sekuru vakabva vazotumidzira zvekare rimwe voice note vakabva vati muzukuru mumba mako mune mvura here ndikabva ndati hongu mune bucket remvura vakabva vati zvakanaka muzukuru saka ndikuda kuti unge uchienda kunochera mvura then mvura iyi kana waichera necup ndikuda kuti unge uchizomira nechepakati pemba wobva wazotanga kutaura mashoko andichakuudza so vakabva vazondiudza mashoko avo avakandiudza vachiti ndinge ndichizomataura asi handikwanise kukuudza ikamukoma nekuti ndidzo miko dzangu idzodzo pose pandinenge ndichiita miko dzangu ndo mashoko acho andinotaura saka mashoko acho iwayo avakandiudza ane mazita ezvinhu izvo zvandinoshandisa kuita mari saka hazviite kuti ndinge ndichizvitaura mazita azvo nekuti zvinokwanisa kuzotsamwa zvikandirova kuti kowai wava kutanga kuda kutifumura so ndakabva ndazomira nechepakati pemba ndokubva ndazotanga kutaura mazita azvo zvinhu izvi sezvandainge ndanzwa sekuru vaya vachitaura pavoice note ndakati ndapedza kudaro ndokubva vazo nditumidzira zvekare imwe message vakandeti muzukuru hana yako yasimba hana yako yaoma kunge dombo chidongorera uone kuti pasi pembedha panei iyoyo ndaitonzwa kuti panapa ndainge ndakagarwa kugarwa neshavi chairo ndakabva ndapfuga mapaya ndikabva ndaona kuti hezvo pasi pembedha painge paine shato yainge iripo shato iya yakabva yatonditarira ndokubva yataura neni but at that time payakataura neni ndainge ndisati ndava kukwanisa kunzwisisa chirudzi icho chainoshandisa shato iyi kana ichitaura neni ndakabva ndazotaura navo sekuru vaya ndikabva ndazovaudza kuti zveshuwa ndainge ndaona shato yainge iri pasi pembedha ndikati naimi sekuru ko shato iyi yapinda seiko mumba mangu zvandichaminyiwa nayo shato iyi naimi vakabva vanditi ndisatya uye ndisavhura dhoo nekuti yaikwanisa kuzovhunduka yobva yazotiza ndaifanira kuti ndinge ndichiita zvinhu zvose ndichitevedzera izvo zvavanenge vachindiudza step by step vakabva vanditi mazai aya awo andakati unge uchitenga mamwe 6 ari panze ainge ari kutogadzirira kuti ange achitochochonya then awo 6 andainge ndakaisa pasi pembedha nekuda kwekuti mumba munodziya ndokusaka ainge akakasika kuchochonya ende mazai iwayo ndo ainge akagadzira nyoka yandainge ndakatarisana nayo sekuru vaya vakabva vazondiudza zita renyoka iya zvekare nekuti ndinoidana sei vakabva vazondiudza zvekare chikafu icho chandaifanira kuti ndinge ndichizofida nyoka iyoyo mushure me 1 month then ndochibva ndazotanga kuita mari ndakati ndapedza kudzidziswa zvose izvo zvavainge vachida kundidzidzisa maererano neshato yainge iri pasi pembedha vakabva vazonditi ndinge ndichibuda panze zvino ndinge ndichiona zvekare chimwe chipuka icho chainge chakandimirira panze ndakabva ndazobuda panze ndokubva ndazoenda kuseri kwemba uko kwandainge ndakaviga mamwe mazai aya 6 ndikabva ndaona kuti zveshuwa painge paine mupurwa uyo wainge wakarara but mupurwa uyu wainge uchitobvunda uchitoratidza kuti wainge wakabatwa nechando sekuru vaya vakabva vazonditi ndaifanira kuti ndinge ndichisimudza mupurwa iwoyo ndobva ndauvhumbamira kuita kunge mwana ndobva ndazopinda nawo mumba ndobva ndazotanga kuyamwisa mupurwa iwoyo ndikabva ndati sekuru kondinogoyamwisa sei nekuti handina kana mukaka ungambobuda mumazamu angu ini handiti munhu anokwanisa kuyamwisa munhu anenge achangobva mukuzvara here vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichivimba navo so ndakati ndichinopinda mumba ndakagukuchira mupurwa uya ndokubva ndazosvina mazamu angu ndikatoona kutoti ingawani mazamu angu ainge atova nemukaka so mukoma ndakabva ndazotanga kuyamwisa mupurwa uya so ndaiti maxen se
ekuseni patinenge ndisati ndaenda kubasa ndaitanga ndayamwisa mupurwa uyauya ndobva ndazoenda kubasa husiku zvekare chekutanga chinhu chandaiita ndichingopinda mba ndechekuti ndaitora mupurwa uya ndobva ndatanga kuyamwisa nyoka iya yaingo ramba iripo pasi pembedha yakangomirira kuti ndinge ndichizoipa chikafu zvino sekuru vaya vakabva vazondiudza kuti nyoka yainge yava nenzara uye yainge yava kuda kutanga kurutsa mari saka kuti itange kurutsa mari vakabva vati yainge ichida hurume hwevanhurume ndikabva ndati zvino hurume hwevanhurume ndichauwana kupi sekuru vaya vakabva vati izvozvo ndichazvisiyirawo kwauri asi vakati kwandiri zvandinoda kuti unge uchiita ndezvekuti kana wazowana murume waunenge uchazosikana yebonde pasina kana dziviriro pambedha pako ipapo murumu mako imomo unofanira kuti unge uchizondiudza kuitira kuti kuno ndinge ndichizokugadzirira mishonga yacho yekuti munhu iyeye waunenge uinaye tinge tichizokwanisa kuzomushandisa pamhiko dzedu handitika ndikabva ndati aiwa zvakanaka isekuru so painge pagara paine umwe murumewo ainge achitongondida so ndakabva ndangotanga kungomuitirawo maactions munhu ndokubva atondiataka musi wacho iwoyo ndakabva ndamuti I am feeling very lonely mufunge zvenyu dai ndikangowanawo munhu anonditengera drink munhu ndikangowanawo munhu anonditengera drink kana mwoyo wangu ndinokwanisa kumupa baba vaya vakabva vaita inonzi go crazy ndokubva vati mira ndikutengere drink and ndinokumbirawo kuti unge uchizondibvumidza kuti ndinge ndichizouya kumba kwako ndikabva ndati uyai zvenyu zvakanaka so vakazoti vari munzira vakabva vandibvunza kuti so kumba kwako une maprotector here ndikabva ndavanyepera ndikabva ndati hongu ndinawo ndokubva vauya paya ndikavabikira but chavainge vasingatozivi ndechekuti pasi pemubhedha wangu apo pavainge vakatogara painge patori neshato zvekare nechimupurwa so takazoti tapinda zvedu machira vakabva vazonditi maprotector aripi ndokubva ndakotanga kungonyara nyara paya saka pavakangoona ndongonyara nyara vakabva vatonditorera advantage ndikatonzwa munhu otoisa yekedero ndikabva ndati ndigonera imi sekuru vaya ndainge ndatotaura navo saka sekuru ava vakanditi paya pandinenge ndiine murume apo paanenge ava kunorasa mbeu yake ndinofanira kuti ndinge ndichizomufuriridza kumeso kwake kana ndikangogara ndangomufuriridza kumeso kwake then anobva atobatwa nehope kutofa sekunge munhu akafa so baba ava vakangoti vachingopedza kurasa mbeu yavo vakabva vatoti goni nehope mushure mekunge ndavafuriridzira kumeso kwavo ini ndakabva ndamuka ndokubva ndatanga kushanda basa rangu so ndakati ndamuka ndokubva ndagwadama paya ndikabva ndatanga kudana nyoka iyaya nyoka iyi yakabva yazouya ikabva yauya ndokubva yazoruma sikarudzi yangu but inini ikandiruma sikarudzi yangu handina kana pain yandinombonzwa inoti kana yaruma sikarudzi yangu nzeve idzi inenge yakaita dzekuhakira then inobva yazotanga kusvesveta ichikama urume hwose huya hunenge hwasiyiwa mandiri nemurume uyo vandinenge ndabva mukusika naye bonde ndozvandakaita ipapo ndaingoti tikangosangana nababa ava ndobva ndaburuka pambedha ndobva ndagwadama paya then ndobva ndatoita mhiko dzangu baba ava vakazoti vaenda kumba kwavo ndokubva ndazotanga kugeza paya ndakati ndogeza ndobva ndakabva ndazoona kuti painge paine imwe 50 rand yainge iri pasi pembedha ndakabva ndati ko 50 rand iyi yabva kupi kasi baba ava vadonedza mari here ndokubva ndapfuga mapaya iyi mukoma ndakabva ndaona murwi wemari wainge uri pasi pemubhedha apa nyoka iyi yainge ichiri kurutsa ichingorutsa ma50 rand oga oga ndakabva ndatora mari iyaya ndichinoiverenga mari iyi ndakabva ndaona mari iyoyo ichikwana iyo kuita 15,000 rands ndakajamba jamba ndichipa kutenda sekuru vaya ndakabva ndazovafonera ndikavaudza kuti zvangu zvainge zvaita sekuru ava vakabva vazondiudza kuti yavo mari yavainge vachida yainge iri 150,000 rands ndikati yuhwi nai sekuru mari iyoyo ndichaiwana kupi vakanditi sezvo mari yangu yainge yakasviba ndaifanira kuti ndinge ndichizosevha mari inokwana iyo kuita 150,000 rands then mari iyoyo ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaka rwizi runoyerera kana ndikawana rwizi runoyerera ndobva ndazoenda ndobva ndazonokanda mari iyoyo murwizi iyo mari iyoyo yaizouya kwavari sekuru ivavo but yakachena ndikabva ndati iri bho kule vangu mandigonera imi maita basa there was no need yekuti
ndinge ndichienda kubasa kamu India kaya kanda inge ndichishandira kakati kundifonera kachiti naiwe Susan not a real name why are you not yet at work I'm going to fire you ndikabva ndati thank you madam for firing me ndikabva ndaka bloka kamu India kaya kakabva kafona ne phone call kachipopota ndikabva ndangosiya kachingopopota kudaro kusvika kava kungoti Susan Susan are you there are you drunk ndikabva ndazodropa hangu call ko ndainge ndichagonyengerera chi sezvo ndainge ndabata 15k early in the morning so nyoka I kubva zvandakabata mets dzekuti kana ndikangoipa hurume wemurume wandinenge ndabva mukurara naye then inova yazotanga kurutsa mari ndakabva ndatanga manje kusangana nevarume pabonde ende vazhinji vaitoshamisika kuti komunhu uyu pandangoti ndirikuda yekedero only once obva atobvuma but vainge vasingatozivi kuti ndainge nditori permission yekutotsvaka mari ndakati ndaita mari dzangu sekuru vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichizogara makore anokwana iwo kuita 5 ndiri muno munyika yevatorwa ndisati ndadzokera kuZim so ndichigere muno muSouth Africa ndichiri kuita hangu mari kana makore angu 5 au andakatarirwa nasekuru akwana ndopa ndichazodzokera hangu kuZimbabwe but amai vangu mari ndinotovatumidzira ndinovatumidzira mari zvekuti mukuru inosvika pakundiudza kuti you have reached your limit ndichingotumidzira amai vangu mari chete mari ndirikuita kani mukoma yes I know kuti ndiri kushandisa mari yehurombwa but mari imari kunyangwe pandinopinda mushop imi kunyangwe pandinopinda mushop hakuna anombozviziva kuti mari iyi yandinenge ndichitenga nayo imari yehurombwa kune avo vanenge vachida kuromba researchai tsvakai muchazosangana neavo vanokwanisa kukurombesai ende kune avo vanenge vachidzivisa vamwe kuromba iwewe kana uchitya kuromba usina zvivindi usadzivisa umwe munhu anenge achida kuromba ndiyo nyaya yangu iyi mukoma ndipostireiwo nyaya yangu ndichange ndichizotevererawo mucomment section hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu zvakangooma hazvo vedwe hanzi kune avo vanenge vachida kuromba please musavadzivisa vange vachiromba anoda kuromba ngaarombe asingade kuromba ngasarambidza vamwe vanoda kuromba zvakangooma hazvo vedwe regedzai tibva taenda panyedu inotevera nyedu inotevera yakamera sekudaiso hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu inini ndiri mudzimai ane makore 22 years ekuberekwa ndauyawo pano paplatform penyu ndichitsvakawo maadvises enyu kubva kune vedare renyu nyaya yangu yakamira sekudaiso I am thinking of cancelling my marriage to this guy that I am about to get married to. Saka akatoenda akanondibvisira mari kuvabereki vangu even though takasangana kuno ku church. So this guy akamboroora before. Saka ndakabva ndazosangana neimwe information yakandibowa but information I but munhu wacho ari kundipa information is the ex wife so ndakasanganawo ne ex wife yacho pa Facebook this was after nda posta my wedding dates saka ex wife yakabva yazoya ku box kwangu ikabva yati mai ndini muri sei then I recognized her ndobva ndazoti agulezi kuri sei she then told me kuti she wanted to talk with me and she had been looking for my phone numbers ndokubva ndazomupa ma numbers angu e WhatsApp so we have been in communication for almost a month and ari kunditumidzira evidence vakuru so what I have found out is that this guy chakaita kuti marriage yake inge ichizoparara ne the first wife inhau yecheating murume uyu akahura amene kuti nevakadzi vangani patori nemavideos achitoita bonde nevamwe vakadzi mavideos awa ndo akazokonzeresa kuti ivo amai guru vange vachizosvika pakurambana nemurume wavo so I don't know what am I supposed to do saka ivo amai guru ndakazovabvunzawo ndikati so what do you advise me my sister vakabva vanditi I do not advise you to get married to him so that is the advice that she gave me vakanditi she has no intentions of ever getting back with my fiance but she is just looking out for me saka ndinokumbirawo ma advices kubva kune vedare renyu ndoita sei ndokanzura here muchato uyu because the wedding dates the ones that we set they are fast approaching
apa information iri kuramba ichingouya ichibva kune the ex-wife. Please assist me, I am only but a young woman who is still trying to understand how things work out in this world. Hei, vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Please ngati mubatsirei mwanasikana uyo mu comment section, but hii information yacho kwa iri kubva kuri risky. Imiwa munopaona sei vedare, zvinoita here kuti amai guru ava vakarambana nemurume kwavo bobva vati I want to look out for you my little sister, usabvuma kuchata ni ex-husband yangu because achakurwadzisa. If it was you, what were you going to do? Will you go ahead with the marriage or will you just cancel the wedding? Sezviri kutaurwa nemwanasikana uyu. Hanzi handisati ndamuudza this fiance of mine, I am still getting the information kubva kuna amai guru, but I think kuti hey, there is a danger there. Why is it amai guru? Why is she so interested? Why is she so interested? Ndopaya pekuti iwe unokanzura muchato this month, the following month, otonzwa zvitonzi the ex-wife is back in the picture. Vanhu vatoita court wedding yavo. Ameno, munopaona sei vedare.